Ndamuka muna sindi kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadisa Naivedwe inga ndataura kudhara wani kuti pano hapasina mubhedha. Andina kwakuvaendesa. Inzwa kashamwari. Ndokuisira pasi. Ndokuisira pasi. Pasi pakazara amai tatoisa vakawanda chaizvo pasi hapataite. Endai kumpa munonatira munoita seizvo zvemunongotaurana mazuva ese izvozvo. Kunatira tane wikire sendichivanatira but apa vanoita wesi nhasi ndatozoshedzwa kuti unzi vama vaita wesi ndiwanze kuno. Pakatozara izvo mira ndimunzwa. Piri tingakwanisa kuisa munhu wani. Chaita hakusina manje pekuti tiise kuno. Motoenda motokwira bhazi moenda panapa pachatoita panapa. Andina mafambiro njera nawo ndakadaenda tokubatsirwa kuti ndivatakure ndivaunze panapa vanachadzokera ndikukumbirisawo. Koyo manje. Amukwanisa kuona kwavarapira pavari papa. Tikwanise ipapa mutemo haubvume. Kuuya kutaura nemi kudai mutemo hautobvume. Manje une uniform une makore mangani ikweyo? Ndine 15. Wakura. Watoibva kai. Whatever, hey, ndazvishayo 15 years munhu akadai izo. Tibatsirewo please tikukumbirisawo tibatsirewo I can do any zvese zvamari zvese anyhow kuti muri kuda ndoita zvese whether kusuka kutsvaira kuwacha kubika ndinoita please ungasuka here iwe mabatsira baba wangu ungasuka here iwe wakura kai andina kana problem nazvo ndinoita zvese ndinoita uya kunotinzwe ungaita sei uya uya kati tiona kutinga mira nditaure nachiramba mama nditi yationa kuti ngaita sei muda kubatsirwa iwe une 15 uya kubetsera unoendaka unoratidzwa pekushandira pacho mai ndipiwa ventilator uyaka unoita chichaizvo chaizvo ungaona ukabvunzisisa pamberi pevanhu vekuti vanhu vanganzwa vese inini kana musikadi moregedza yenyu chiita semunhu mukuru handiti unoizombichana udaizombijana munhu mukuru meratu mapapa acho hachatoite manja uri kwanza akurira kudai ndo zvaari kungoita izvizvi 2 minutes mwese ubva wabuda sezvoita chibharuma chiya fanika vakobvu kudai ndofunga pane chii chinotoputika seapa kudai so pane urikuona apa handiti pane mavhenzi anongoti pau mweya wese ungoti otopera fanika vadhafu havasi kurarama semarara dai tatopedza dai tatoita zvatopera zvatatoaisa paventilator zvapera amai regai tiite zvokuti muite ventilator handiti tumbokuendesai paventilator kuti zvifambe handitika uya kuno mire ndimboona toenda kuti totokubatsira here watokura so handiti urikuona zvavari watomukadzi mukuru so manje amai vanga afanira kuti uri kuomera neswaipi haudi kuswaipa mbijana chetiwo unoomesa musoro itai kudai so mbijana ndoita zvekuti mukwanise pekuwana handitika handiti alright iwo sanetseka mwanasikana uine akizha yese kudai so wakadai so saka uda kuti mai vafa pamusaka pako saka uda kuti mai vatadze kurarama nekuti iwo uri kuomera swaipi iwe ka iwewe uya kuno kana uya kuno mama regai ndimboona musikana ndoona musikana here mama ari kubvuma iwo ndoone problem uyatingo uyu mbijana uyakane mama